Mwari kuti imi munofambidzana namadungwe. Munoziya era madungwe? Amina tora madungwe acha ntuma muzive takaita sei. Saka vanonifanadza nimwe munhu. Avanofanadza avanoripa. Oh, madungwe anoitawo zvekudaro achingoparidza achiti ndadya sadza naMwari ndadidi. Hatomuketi madungwe acho. Saka imi mutori penyu hamutori nawo kama. Hatina ukama. Zvaobva imimi makakwana here. Hatingamboviroimbwa takaviga mupiri. Vanongofunga kuti vamwe ndakatobanda. Izvi because vanenge vatobata nzira uneni. Next artist. Yebo, tinokupasai nemufaro Captain. Zviri kudodi. Bo mapepa ari bo here muhomwe umu. Zvese zvakarongeka here? Mbijana. Ndine mubvunzo zvangu yandoda kungokubvunza miviri mutatu. Semunhu ari kupisa so. Pane mubvunzo yanenge ndichiona mucomment section. Saka nhasi ndati aiwa chibaba chinozvipindurira chega. Ndimuri kutrenda kai muZimbabwe. Munonzwa seiko dai? Tutopisa kudarika wakawina BM. Alright, pano vamwe ndakanzwa vachibvunza kuti makakwana here. Mubvunzo iyoyo ndofunga mambosangana nawo. Saka munoti chii kwavari? Ndezvavo but imimi makakwana here. Hatingamboviroimbwa takaviga mupiri. Izvi because vanenge vatobata nzira uneni. Asi hamurovere kana mutoriro. Mutori soba? Ngodoro hamumwe. Kana fodya muputi? Kana mbanje? Kana chii hamubai kokambucha? Alright, okay Captain. Uyezve pane vari kubvunza kuti hanzi makaroora here Captain? Ndakaroora. Vanhu ndakaroora asi vandasada kupisa vasikati kubvunza kuti varoore. Zvibate zvinezvo vakubvunza zvekuti Captain zvakavira sei? Vanhu vanotobudisa something kuti vanobvunza kuti varoore. Information inobhadharo. Alright, okay, alright. Saka hamusituudza nezvekuti makaroora, hamusitombopindura mubvunzo iyoyo. Alright, ko ndakaona zvakaitwa naVan Chichi vachikuti anoita here uyu. Chii munotiwo kudii kuna Van Chichi? Anga akatotengwa ndizvi? Because mama angorova intro yenyu, handiti munhu anorova intro yake obva azosiwo wachirova chorus. Saka chii chakaitika mama? Akatobvaiza manje angafunga kuti asangana nazvo manje akusangana nazvo paFacebook. Waifunga kuti haasangani nazvo manje akusangana nazvo paFacebook. Saka munoti kudii kwaari Van Chichi? Muudzei. Ngatobudise 1000 years. Afana uripa. Alright. Okay, ko pana futi vamwe vanga vachibvunza kuti cape nemaheadphones aufa. Ngoni ndakasawanzoti pattern ndikarwana. Chipata. Ngoramba ngobvunza. Aufanoripa futi. Yataura yenyara afani uramba achibvunza. Alright, ko Captain, ko nyaya yepassport ndambonzwa muchiposta kaklipi muchitaura kuti hamuna passport. Handina passport, kuna vatondida kuSouth Africa. Okay, pana vari kuda kuSouth Africa. Saka vanofanira kutoita plan passport. Alright. Saka muri willing kuti munhu anokutorisai passport? Tinatsobiro taronatsoti do South Africa. Alright. Anofanira kutorisai passport because hamungajambi border handizvere Captain. Ngwarotida kumastudio kwavo anofanira kutoronga zvese. Handiti natsekuvaudza vanhu. Anofanira kuronga transport, food, pekurara pakanaka. Kwatongodaidza Captain kuti uyai pano. Takuda bhegi. Takuda kutora bhegi sati zvere. Alright, ko nyaya yemashozi. Muri kuita here kana kuti mambomira? Ndakaona maswits mazana hatisikuita. Inda. Tatomira todaidzwa kumashozi nana
nanachipas promotion wacho. Okay, hamuchadi mashows emadhora. Yeah. Okay, ndofunga mukomachipas vari kuzviona. Ko ndakaona imwe post yaGodfather Templeman vachikuti vari kudai kuStar FM, saka munoti udini zvazvo? Yeah, vanofanira kutoita plan yekutoti titogoye kuStar FM wacho. Alright. Yeah. Ivo ndo vanofanira kudii kuti mukwanise kuuya kuStar FM? Kutoronga kuti pekusvikira vanenge vakamira sei. Alright. Chikafu chekamira sei. Alright, saka anofanira kupaiwo nekachikafu ka. Alright. Nekamari vanobudisa. Haungangodaidzi chiri kupisa. Alright. Okay. Ndakaona watona kutondisa page ravo Godfather. Alright. Oza kutoziva kuti munarupisa zvemanje Zimbabwe ndi captain. But munonzwa sei captain? Nekuti since October tichipusha maweeks kudai chozoputika December, munonzwa sei? Inenge yatokwana nguva yacho. Yatokwana. Tiri mukurarama munguva captain. Alright. Okay. Ndakaonawo futi sister Yaya. Vachikuposta iwo Yaya Good Vibes. Vakazokanda iko keshi yacho. Vasati vakanda. Aiwa, vanofanira kukanda iko keshi sandizve. Vanofanira kukanda. Saka sister Yaya munofanira kukanda iko keshi. Musangoposte masweet nothings musingakandi. Alright, ko munogara kupi mimi? Ndogara Dangamvura. Dangamvura yakakura captain. Dangamvura iri 3 complex. Alright. Okay. Munotogara mune mhuri here kana kuti munongogara mwe? Inini manje katombori single tomboita zvekupusha maweeks. Alright, mumbori single mumboita zvekupusha maweeks. Saka pakawanikwa njani inenge yakuti captain ndakudai muri willing kutogara kutosetla? Inini wangu kanobva kuna Mwari. Anobva kuna Mwari? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Alright, ko munoshanda here kana munoenda kubasa sevamwe? Inandubai kubasa. Hapendi kubasa? Basa remunderekuimba. Musadaro? Saka munorarama sei manje musikaendi kubasa? Zvangu ndezvenyasha. Zvenyu ndezvenyasha? Ndafarira kunzwa kuti zvenyu ndezvenyasha captain. Saka Christmas makaitamba sei manje? Nini? Isusu tozongoerekana totongowana something lesoro. But hamunganditadzi kundiexplaina kuti makaitamba sei Christmas? Mukatogocha here kana kuti zvava zvakangofanana neniwo? Saka tese ipapo pakusagocha. Alright. Ko makolabhu muruda makolabhu nana Kona Ngale? Nakona Ngale ndonofanira kutondibhadhara mumakolabhu. Handiti? Mauya nepoint yakanaka. Anofanira kubhadhira mari Kona Ngale. Kona Ngale? So far ndakambochipisa zvekuma $60 for collab. Alright, muri charge $60 for collab. Okay. Ko nyaya yekuti mukutorwa mapicture ndanzwa muchiti vamwe anoda kutorwa mapicture nenarubhadhira $. Ndatombozvitaura zvemadhola. Alright. Vangari complain on Facebook anza Captain Brille udadira fans. Anzi patakati 1 pig vakati $. Yava notochiza kuti choba suda zvemahara. Totoda mari. Zvemahara handiti maimboofa vanhu vasingauyi. Vekutanga tikatoronga show vakashaya vanhu vanakayo show. Pakashaya vanhu saka izvino zvitakubhadharisa. Okay. Alright. Kwa mukandisira uchifreestyle kama munotondibhadharisa. Haidiri munoti yarowo here. Muni yarowo munondorera ngati freestyle yekuti toda Kona Ngale kana kuti Vani Chichi tosarudza ipi apo? Kona Ngale. Togonosarudza Vani Chichi. Alright. Torowa yani. Vani Chichi. Vanichicha chakatondisaboteja. Vanichicha chakatondisaboteja. Vanichicha chakatondisaboteja. Vana ndiri pastage ndisandapedza kuimba vanenza ndapedza kushaura. Amunoti anoitere. Avandisandapedza kuimba. Akati wansaka anofanira kubhadhara mari anofanira kuripa 1000 yes kune choba chemangoma chindara chemangoma. But kudhara mavhokals aya munombozvifunga nguva yeko zvekungoimba munhu pasina kana chitori chimwe. Alright, ndichipedzisa hedu pane imwe mvunzo wandiri kuona uri kunyanyotenderera.
hanzi imimi munoimba makapesana nebhiti muri kumberi kwaro. Nyangwe ndichimba ndakapesana nebhiti hazvina kana dhiri, as long as nditotrenda ndareka vanogona vacho. Vadzokoredzerei. Alright. Because vari kuimba vachifambirana nemabhiti avo havasi kutrenda. But taurei henyu saka zviri kutoratidza kuti hazvina kana basa. Alright, kuva pane vamwe vandaona ndofunga imi mazvo ndoona kuti mune muchiona pafacebook vamwe vari kuti imi munofambidzana namadungwe. Munoziva here madungwe? Minatora madungwe acho handitoma muzivi takaita sei, saka vanonifanadza nemwe munhu. Hapari kufanadzai avanoripa. Madungwe anoitawo zvekudaro achingoparidza achiti ndadya sadza naMwari ndadidi. Hatomuketi madungwe acho. Saka imi mutori penyu hamutorina ukama? Hatina ukama. No. Alright, Captain. Murusaidi renyu ndega. Alright, kuna vatinashe mutarisi munoda kuvatiwo chii? Vatinashe mutarisi avo vanotoita something. Muvanda something. Ndakatoona rutombo kuisa kupinda comment section. Varufanira do something. Alright, ko mune makore mangani? Ndakatoona Wing D. Fan page ra Wing D. Abdala uri kupisa kufura chingwa. Ndati mune makore mangani? Nini? Zvemakore. Izvi zvinogona kuzonditi vanhu nditera stere zvinongori tongohandisa. Alright, information iyo haisati yakufanira kubuda. Alright, okay, alright. Ndazwa. Pachine chimwe here chamuda kutaura nekusiya nhamba dzenyu kuti vanhu vakande maikokeshani. Taurai ndizvo. Vanofanira kutoisa maikokeshani 774 96 97 53. Ndogorodzokera futi. Dzokorodzai imari kai? 774 96 97 53. Chimwe chandadotaura chinasanda kupedza. Kana uri musikana uchizwa kuti ndakambokuproposa ukaramba, vakundiona ndakurera sandifonere futi. Alright. Okay, haya pakanaka Captain. Pakanaka chaizvo. Ndofunga shoko rasvika. Thank you so much.